yeta 80 cents US per liter. Mozambique yeta 50 cents per liter. You know, tinofanika kuti tizwisise. Minister ngati taure kana vasikakwanisi ngavape Minister of Finance nokuti ndiwo vakaregulata zvinhu. Hazvigoni kuti Zambia yoti yo inopinda nemuno ndoyo pfuura nemuno ndoyo ndoita 80 cents petrol isitorohwa $1.36. Are we in Zimbabwe a liberated country like us? Ngatiudzwe panapa kuti why. Na MP, why chiko chineta kuti zvinhu zvedu muZimbabwe zvidhure? Are we in Rhodesia? That's all. Thank you. Thank you, honorable member.